Ah, vakachongwe. Baba. Ya, ndafara chose nokusangana nemi kudai zvo matitsika kuno kuMozambique. Aiwa totenda mukoma Frank Ah, ndizvo. good one, zvinhu zvinofadza kuti Mhm. uh kuZimbabwe wosvika kuno kuMozambique. Ndizvozvo. Aiwa, zvati Ndizvozvo. zvatifadza chose. Mhm. Eh, but vakachongwe, mina nemubvunzo wangu wada ndikubvunzei imi Munoda kubvunza Zimbabwe. inini? Eh. Munoda kubvunza ini munhu weZimbabwe Eh, mubvunzo wenyu. Eh, imi makachongwe. Ya bvunzai mubvunzo wenyu. Right, mubvunzo wangu uri pakuti eh kunze kwecheating nechihure ndezvipi zviri kunyanya kuputsa dzimba dzevanhu muZimbabwe? O kunze kwecheating Yes, nechihure. Nechihure. Ndechipi chimwe chiri kunyanya kuputsa dzimba dzevanhu cheating nechihure. Asi makanzwa kuti dzimba dziri kuputswa? Ndakanzwa kuti kuri dzimba dziri kuputsika zvakanyanya kuZimbabwe. Makanzwa kuti dzimba dziri kuputsika putsika Ya, dziri zvakanyanya. kuputswa zvakanyanya. Ini pakuona kwangu chinhu chinonyanya kuputsa dzimba dzakawanda kuZimbabwe ikanzuru. Kunyanya dzimba dzedze dzavakirwa pasina mapepa akakwana. Akanzuru kupasa. Haungovaki imba pawada kanzuru inopasa. Akushoko. Asi kutaura panyaya panhau yekutoti dzimwe dzimwe nguva zvekudzimba dzakavakwa. Ndikureva pamagariro evanhu vanhu vakaroorana vanhu vari kuputsana kuzo vari kuzoparadzana dzimba dzakawanda nekuda kwei? Chakangokosha maonero angu kuputsika kwemba. Zvokuti imba yaputswa yakaita sei ndiye vakaroorana kana vasina kanzuru inongopaza chete chero musina kuroorana ukangonwa wakaimba pasiripo kanzuru inongopaza chero mukaroorana kanzuru ukangovakira pasiripo inopaza kuti makachata kana hamuna haa kanzuru inouraya dzimba dzevanhu kanzuru haimisi inopaza dzimba saka ndingokurudzira nevaya vari kupazirwa dzimba nekanzuru ka kuti vakirei chaipo chaipo musamirira ta sei kana vakakuudzai kuti dzimba dzavo dziri kuputswa nekanzuru ngavanovakira pari kudiwa chaipo chaipo vasangovakira pese pese. Ah, vakachongwe ah, ndofunga hatisi kuwirirana zvayo. Ndaitopa pamudzungu wandiri kubvunza munhu ane dzakakwana iyi. Mubvunzo wangu wandiri kubvunza wakatosiyana Kureva kuti apa muri kubvunza munhu asina kukwana. Kukwana apa unofanira kudaira mubvunzo kuputsika kwedzimba dziri kuputswa nei muZimbabwe. Kanzuru ka haisi yekuti unongotora pawada wovaka. Unofanira kupiwa mapepa kukanzuru wovaka pawada panodiwa kanzuru kwete paunoda iwewe. Ndotenda nekubvunza kwenyu. Respond yangu haisi yandaida inini. Ndanotsvaga Mwari nani? Munotsvaga munhu anobvunzika. Rega ndobvunza anobvunzika. Munotsvaga munhu anobvunzika. Ah, vakachongwe. Mambonibvunzirei? Eh, iwe usaurwe ndini samuda nditi ini ndini ndiri kuputsa dzimba dzevanhu. Ndari pamudzungu wandibatsira nekuziva semunhu anobva kuZimbabwe. Eh, iri kuputsa ndati kanzuru ini ndaputsa dzimba dzevanhu.